Chatinongo kutaura ndechekuti mukaona mauya kumasuwe makapfeka bhutsu edza muri president muri MP muri minister mukasvika pamasuwe chete makapfeka bhutsu pagwanza pakagara vanhu maparamura hombe ipapa hatimbokunyenyeredzai tinokuudzai nokuti imi ndimauya kumasuwe hamunambotiona tichiuya makamboona vapostori vachiya kuparliamendi makamboonera vapostori vachiya kuparliamendi one day kureva kuti hatiwirirane nezvinoitika ikoko kuti mauya pamasuwe kana mada zvokuenda pamasuwe dau kutaurirai chokwadi bvisai bhutsu varume bvisai bhutsu magemenzi edu musapfeka kana machira edu musabata ipapo hatimbokunyenyeredzai musabata machira edu huyai bvisai mabhache sutu hatade anosara kunze mafoni mari pfuti zvinosara kunze kumabhegi mosvika muri vanhu chete ndapa masuwe apa uraive munhu mogara monzwa zvatiri kuita hamutiudze kuti pamberi nezanupf pamberi netriplec hamutiudze izvozvo hatiite izvozvo izvozvo tinotaura mazwa amwari ekuenda kudenga kwevanhu chete imi munoya kuzonzwa isusu kana paita muprofita abatwa nenguona ndoda kuprofitai nokuprofitai mopuwa matombo enyu mobva muenda full stop zvimwe izvi maakuda kufarisa zvakawanda izvi mune maakuda kufarisa hatimbokunyepera ipapo farisa chako chako mukaona maakusvika nebhutsu nepfuti maakufarisa mugaba akaita makore but gore raatanga kupfeka magemenzi achitaura kuti ndakatadza rekuisa vamunangagwa ndivapidigure nhasi chaiye ndivadonhedze ndiye akazodonhedzwa zvizivei kuti zvakanga zvabva kupi izvozvo kumasuwa hakusi kwokutambira varume tsvagai kumwe kwokutambira tsvagai kumwe kwokutambira endai kumastadhiyamu unotambira ikoko ndokwakagadzirwa zvokutambira kumasuwe ndekwekunamata kwekutaurira mazwi ekuenda kudenga kudzidzisana nyaya dzamwari imi maprofiti imimi musade kuchidzira vanhu hamusi vana mwari hamuuraye vanhu imana ekosi ndiani wamunouraya imi hai ofisi yei pane hai ofisi inodarika yagabrin iri hai ofisi inodarika yagabrin ndeipi yaunotaurira ekosi iwo usade kuchidzira vanhu hausi mupostori hachisi chipostori chawa kuita ichi waraudzira pachipostori wakuita zvematongerwo enyika iwe kaadaa zvematongerwo enyika iita sezvakaita katsiro akangoenda akaita iwo mp wake unozongokubva wega ikoko ndava nokutipfinyura ende vanokuuraya futi iwewe ndiwo uchaurayiwa sekutaura kwauri kuita ikoko kuti munhu achange achiteerwa ndiwo uchatanga kuteererwa iwewe une mamwe mubvunzo yekuti ukavingwa nemasiya iwo izvi ukabvunzwa unotadza kuipindura iye iwewe mweya rudzii waukubata iwe uri kubva kupi mweya wako hausiri mweya wokudenga kwamwari kana muprofiti wakuita mweya wokuti unoda kuuraya mumwe munhu ari kukudzoreredza panzira yechinamato hausina mweya wamwari kana ive vari tokuteerera chaiko uchitaura ungataure zvinenge ine mweya kana kuti wakambotaura zvinenge ine mweya asi kana watsaudzira chinonzi kunamata mutumbi mutatu kana wabuda mumutumbi mutatu munzira yechishanu tinokutaurira nyange isu tisina mweya nokuti ndisitochengeta tsananguro tinodziziva warasika ekosi warasika waakuenda kumadokero instead yekuenda kumabvazuva tiri kutokutaurira enda kumana varoda kutamba navo ivava tamba navo hatikurambidza asi mangwana tosara tichibvunzana mubvunzo iwo usipo tinenge takubvunza ivava vari kukuteerera vauri kunamata navo ivava vanenge vachikubhiga kana matenga chikopokopo chenyu nemari yenyu yekunamata that's full of nonsense hatina basa nazvo izvo mari dzamune muchibira vapostori futi vari kunamata muchipiwa mari nemaminista iwaya muchivashandira kumasuwo hakubhadharizwe maakuda kuuya muchitaurira vanhu kuti nyonyonyo kumasuwo tinoita zvechishanu imi kana musingati zvechishanu ibvai kumasuwo endai munoita zvepolitics chairman wokuita sei kumasuwo hakuna chairman hatina kana mubatwa humwe mari kumasuwo izvo zvabva kupi zvese izvozvo maita nyaya dzenyu mega itai nyaya dzenyu mega ikoko dziperere ikoko kwete kuda kuswera muchitira vanhu noise vada kunamata mwari vada kuteera mwari tagara tinozviziva hatiparidze vambotinzwa tichiparidza kana zvematongerwo enyika tiri kumasoro because tinozviziva kuti hazvitenderwi hatizvide tinoteera varipo ivavo hatinamboti munangagwa akaipa izvo iwe ndoda kuipisa vanhu uchiita kuti vanhu vatoa kuti munangagwa akaipa panzi munangagwa akaipa ndepapi tabvunza kuti chairman zvabva nekupi iwe uda kuchemerera kuita uchairman enda kuzanupf unoita uchairman
Kuonda kutawa chairman, kumasoko kwa mbeta chairman. Atiswa apostolo wa ED, susu kutawa na baba Devroji. Zambo uchikaiwe Devroji. Apana wa unaituwa na wana hiko saa. Timbu katunongo ukureta, hai office ipi anu zio. Gaye ende kumatonge renyi kashaka naka. Kuita kutakuta noise mmasangano. Kana usinga ziziwe ziwa kuti ndo mbiro Mugabe. Tarisa utaka mbaseiki. Aka unganiza maapostolo kwa White City Stadium. Paka tanga kupeka magemenza chitendela ni nyika ndo upa akava. Paifa mba kuna nasara fichene kuna na Roma anombo vila akavizu. Ndudo kutawu raso, ekosi. Ndudo kutawu raso, iwe Mnangagwa. Izo zindo mviro zako zokubwa. Izo zizato tanga so. Vanu wawaku tamba na umanja wa tambu na umanja. Indaono tambira kuna nasara fichene ni kumwe kwa kadaro kuenda iko kukuku. Kwa wakarochi enda uchitamba iko kuchi iti pamberine zanupifu. You cannot come kumasu uti pamberine zanupifu. Tarisa history ya Mugabe kutipesa hapa anumbo viraka ingenja mapostol. But gore atanga kufeka magemenza achipinda mapostol achigara iti pamberine zanupifu ndopa hapa. Wapa duze so. Tuto kutawurizu. Chaka kungo kutambira. Kumasu wa kutambiru. Mnangagwa anufa na uti za ichinu wano. Uno zero uti mae mujuru. Vai zita zvakanaka nakaita politics dzavo zvakanaka nakabati gore ravauya kumusangano wekublawayo nakatsiri unozere kuti ndomviromviro dzekudzingwa kwa mai mujuru musangano wezanopefu munozviziva here kuti mai mujuru vakauya pamusangano pablawayo I was there katsiri akatonga charova vanhu kumabegi pakabata moto pane moto wakabata kumabegi usina kunzwisika kuti wakabva kupi mai mujuru vaya pakaita confusion katsiri aida kurova munhu Confusion yekurova munhu yakapesera yekudzima moto muchazviziva here pablawayo vakanga varipo pablawayo ina was there ndiri mumwe wavanhu vaitokikiritsana nemoto takatanga tichida kubata katsiro kusvika takukikiritsana nemoto amai mujuru atinozomboita nguva navo vakauya pamasuwe vakafugidzwa machira vakati pamberi nezanupf na reika kukonde is it reika kukonde na Elliot Manyika havana kwavakazomboenda vanhu ivavo Iyo wa Mugabe wakapfekedza vanhu wakaenda ku White City wakafamba wakaenda kwa Namarange havana ko vakazomboenda saka tiri kuvataurira varume ava kuti kwamada kutanga uko dai muri vamwe masiyana nako ko imi madireko kuti kuchitenderwa vanhu varikuita zvichitenderwa moda kuvaitisa zvepolitics vanoita zvepolitics teta kuti zvepolitics kumaground kunoitwa zvepolitics imana baba kana mada kuenda kupolitics endai mega ko madireko kuenda nemasoo yese kupolitics Kwae mchita uti manikiza uti tiende kupolitiksi, tisingade kuita zvepolitiksi. Takayo mazozo na matezo. Atite zvepolitiksi. Wai muda uti manikiza anababa imima, anababa ekosa, anababa mozi, vanani imimi. Wai muda uti manikiza uti tiende kukotoe ita zvemasoro. Muda uti chichi zirafuti pa msoro pezo. Ime, atukuchike imani imi, tukita zvekunama tazvamwari. Tukita zvekunama tazvamwari, musati chichi zire, mazinzo. Na basa ni zamunotaura si zamunotaura sacho zuri useless kana maa kuda kuti manikidza kuenda ku politics ati zviterere siyana inesu takaizonamata mwari satinakuita zvepolitics